mistake vanofana kuita muramu nemuramu kana ndi muramu nemuramu amai guna bambiri ichokwadi. right. Case number 714 of 2025 bane claimant chine tupatsu asi chinangwa chimwe chete chokuti amai guru vanenge vari kutaura nyaya yekushaya kweminyawo asi pane mapatsanuro avakaita. Claim yekutanga, Justice Gushu uyakubhadhara chikwereti $600 koma uyakutsanangura nhau yako yekupisa guva kupinda nemudzimai wakazorora mumba mehama yangu koma kutoresa birth certificate vana pasina ini amai vevana koma hauna kundipa share pazvirimwa zvakarimwa nehama yangu full stop. Maitambazogere pane nyaya uyakubhadhare chikwereti $600 koma kupisa guva kupinda nemudzimai wakazorora mumba kana kuti mubedroom mehama yangu koma kutoresa birth certificate vana vedu ini ndisipo koma hauna kundipa share pazvirimwa zvawakarima nehama yangu full stop. mai guru chokupewa mukana asi kunongwa mukasara taura hei. Nyaya yangu yekutanga ndeyekuti vakakwereta mari yemunina wangu 600 yanga ari mafonja navo yanga vamupa nguru vavakabva vaikwereta bva pamukoma wakuti aende kuchikoro. Chechi2 vana akatoresa vana mabhedhi zvandisingazive inini. Chechi3 munina wangu paakafa anga avaka kicheni yake ka zuva raakandiudza kuti ndakavaka kicheni sisi yasara kuiswa floor ndozuva raakaenda ndandikaenda naye kudarweni bhatofa. Saka paakafa ndadzoka naye ndikavati ko mukuregere kuti ndiende kuchemera munina wangu mumba make vakaramba ndikaenda kuchemera kwambuya wavo kozoti zvirimwa akafa muna amachi akarima foja chibage nzungu nyemba hatina kana kunzi wemukohwo wembeu dzake kana kunzi zvaakarima ndezvizvi havana kana kundiudza ndizvo maita basa amri nyaya tataura dzengu chitsama handiti munde muchitowa imwe neimwe tichibva taenda mberi handiti moti kuti tambeni nyaya yechikwereti nyaya iripo nyaya iripo iri kundinetsa ikuti ndana amai guru handiti ava ndakaita kusara pavana kumhanya mberi tati tanga nyaya ye600 chikwereti handina chikwereti chandinacho mari kutaurwa yandakatora inini ndichipa mukoma wangu imari yangu inini. Iye mukadzi wangu akatanga kugunguna mukoma wangu akaenda kucollege Belvedere 2005 akapedza 2008 kosi yaita. Apedza kudaro uye akaramba achigunguna kuti iwewe ukaendesa mukoma wako kuchikoro chichi mari ndoda mari yandaida kutenga kisheni tinodro izvo ndakatenga ivava ndivanavo pakubuya wakaita chi nhaka kutaita parufu vana zviri ndakatenga zvaaida pa600 wairamba yande pane imwe. Yechipiri yataurwa ndeyemabirth certificate. Yemabirth certificate ini ndakasungudza foni mwana akasiyiwa ane 2 years so anga asina birth certificate ndo akuenda grade 1 ndobva ndasungudza foni inini munhu wandakatanga kufonera ndakafonera varume wavo ndakati baba mukuru ndaita dambudziko ndikukumbira vadzimai venyu vanondibatsira kuti ndinotoresa vana vanga asina mabirth certificate mari yebhasi nemari yechikafu ndinovapa. Ndikafonera murume wavo akadaira akandiregai ndiite sei ndivataurire. Ini ndamirira mhindu ndakatanga kufona pafoni yavo vakatanga kudzima foni vakafona pafoni yavo vakatanga kudzima foni ndakazama kuda kufonera vamwe anasisi vavo kufunga vari muno hapana vandakakwanisa kubata iri nyaya yekuti vandibatsire kutora mabirth certificate. Ndobva ndadzokera kwaMuzviki ndakati ndauya nyaya yandinayo adzimai vangu akashaika vakanzi vanondibatsira ndakavafonera ndichiti uyai mundibatsire kutoresa mabirth certificate varamba zvinondodii mwana kudiwa vheti ari kuda kuenda kuchikoro. VokwaMuzviki vakandipindura vakati kana ukakwanisa kuwana muzukuru kana ani anokwanisa kuitinesa shuwa kuti vana ndevako enda uye naye tikwanise kukupa mabirth certificate yake
shuwa ndakabva kwaMujiti uye ndobva ndapinda mutownship ndikati regai nditarise kuChahwanda kuno vanhu kunomikwirira vanhu vanobva kuChahwanda. Nerombo rakanaka ndakasangana baba mudiki wavo nin'ina wababa wavo ndakavatsanangurira inini ndikati baba nyaya yatinayo panapa ndakataura naamai guru ndikati ndoda kutoresa mwana birth certificate vandirambira zvino ndandaenda kwaMujiti kuchataura ndoda dambudziko randinaro vakanditi tsvagai munhu anogona kukubatsirai. Zvino zvandakaona baba hamukwanisi here kundibatsira sezvo muri kuziva kuti vazukuru venyu dambudziko ranaro havana mabhedhi. Shuwa baba vakatanga kuchema vakataura kuti mwana akasiwa ane 2 years eno zvaakaenda grade 1 ivo vachine pavo pfungwa dzavo dzakudhara dziye ndopa vachiri ndofunga inini vakatora takaenda navo kwaMujiti ndo vakasvika kunyora affidavit rokuti ndikwanise kuwana birth certificate nemadeath certificate avaramba zvavari kutaura nhasi uno. Ndatovafonera inini kuti uyai. Akakutora ikaenda kwaMujiti ndiani? kwaMujiti inini ndakakandofonera aiwa ndatova mukaenda nayo ndatezvara vandakaenda navo kwaMujiti inini ndavaudza dambudziko rangu kuti vandibatsire. pane imwe nyaya kuti avo vanga varamba vakaramba ava hakusi kuti vanga varamba vakatoramba kwete zvokuti murume wavo ndovandikafonera vachaudza nyaya yemabhedhi vakatoramba saka vaida kundiite sei. pane imwe yechipiri yavari kutaura nyaya yekuti hanzi kupisa guva naupisa guva iyi musi wakaitwa inini mukadzi wanga akashaya muna February nyaradzi tikaita muna April taita nyaradzi muna April ainamata cheche masori panyaradzi iwewe pakataurwa zvanzi murume wasunungurwa iwewe kuroora takusunungura tatopedza nyaya tikagova zvinhu tikaita sei zvese zvinoitwa panyaradzi takapedza. Ini ndikazoroora muna August kupisa guva kwavari kutaura ndisauya here anotaura kupisa guva unoona comrades kana wakagara hapana hasha izvozvi kumberi kuno vamwe vanhu vanogona kurespektika zvakanaka apa hapasi pokuisa rafa mashoko yanopera nokutaura mubvunzo wakubvunza unogara kumukati kuti gova ranotaura kuti ndisawira hirapa nokuti sawira ndianoda kubhadharwa zvokutsva kuguva handiti kutaura kwangu waita kuti madhetsi yakadai takachadzoka tichiona kuti ndiyo here kana kuti hayasi wabata zvakanaka amene wangu waanoda kuzipa ustaboni kawaita munotiregerei papo chinondishungurudza munoonaka ndechekuti inini ndakazi vanondibatsira kapo 8 years ashaya ndimukadzi wangu havana kana zuva rimwe chete ravakandibatsira kana kuuya kana kuita sei kusvikira iyo nyaya ndikutaura yemabhedhi yaida kuti inini mari yangu ndinoishandisa ivo chavo vaifanira kunge varipo asi vakakubatsiratinavo inini ava ndomusara pavana ndomusara pavana makadzoka kangani pa8 years kuona vana venyu inini munin'ina wangu paakafa nditi zuva renyaradzi ndo ndikapedzera kutaura nakusho kana ndikafona kana ndikadii haapinduri pari kutaura kuti akafona nyaya yemabhedhi handiti akafonera murume wangu toda kudzoka kuclaim yenyu tikuidzokera ndati pa8 years makadzoka kangani vana venyu ndakaenda ka1 ndakanyatsoona kuti kugara kwachona kana kubatwa kwandakaitwa kwachakuite handauzombodzokeera asi kiremu dzokufuma idzi mukudzinza tikuda kubvunza zvakare nokuti zvamatireva kuti mukuda kuna zvataura zvaFahrenheit zvezvanzika zvese hanzi yembeu zvaibuzereka tikuiye uchidzi zvinhu zvako zvawanda nyaya idzi dzaifanira kutenge ichikwirwa imwe chete zvawandisa wanzwaka pari kudzi iwewe musi wafa mudzimai wako anga ari mukicheni yake pakaramba kupinda umo pakazoti zvaukarima nomudzimai havana kuzviona uye uchidzi yekicheni itaurwa imba iyi takaivaka muna November mudzimai akazoshaya muna February isu taigara imba yekubasa ndaenda ndichiona mabhiridha tichivaka tichidii handiti imba iri kutaura nezvaawara vakatosvika panguva yekutoti vaitaura mashoko ekuti varida kuti tipwanye zvidhina vatengese zvidhina avo ipo pane vana vachida kuti vana vagare payavo ndozvavaitaura zvavaida kicheni yavari kuramba vachitaura nhasi apa ndozvavaitaura pamusoro amai mati mimi ndakamboenda kumba kumurumota kunoona vana hada kubatwa zvakanaka
kana vana vacho havatombondiziva Pindai. handinobatwa zvakanaka Hamnobatwa zvakanaka. handinobatwa zvakanaka Iwe sorry, ndakudziva. Musina kubatwa zvakanaka makaita matanho yapi? Pavana venyu. Muda kuona imi musiri kubatwa zvakanaka. taoneka handiti varume vangu ini vakabva vati takuenda tikana varume vangu koimima kuti takuenda vana venyu vakuziva here vana vakabva patikasvika vakabva nzendei panzi taoneka kudaro murume wangu ndepakati ko vana patakuenda vakuziva here vana ndipo vakashedzwa bva uya mumba zvakanzi ava munovaziva here zvakanzi hati vazive wani wokutanga ndiye akataura kuti ava ndovaziva ndimama vamwe tuva vakatoti hati vazive nayambwe rega ndifambe madai famba navo pahama yenyu kutaurei maita mbofambirana uchiti kwambowo murumo naimunina vaisvika kodaka rekuti muzosazobatwa zvakanaka ranga rabva papi makamambotadzirana chii zvikaitika kuti tisabatwe zvakanaka handiti handikutaura kuti munina wangu akasiya zvinhu akakuti mafoja mari yefoja yakaima ndoyakaenda kuroresa mukadzi wake saka aenda kuroresa mukadzi wake handiti inini wachoda kuti ndizotaura kuti takatanga ndaenda kwasekuru ana baba vakanditi enda udzana sekuru vacho kuti zvirimwa zvakoyewa handina kuudzwa pandaenda kudza sekuru vacho mukaenda kwanisiri kuda pamukenda vasekuru vatiri kuda ruda pakuti inini pamakatindiraona kunovaona vana akabatwa zvakanaka handika makanga matadzirana chii nemurume uyu ima yauzoona vana imurisara pavana inyaya yekuti vakaramba kuti vana vauye kumba kwangu horide ndopakabvanyaya imurisara pavana inini vakauya handiti kumba kwangu vachiti usira mangwana uruvhura chikoro vavauya handiti vagara 1 day rimwe zuva vakanzi ngavachienda kwambuya vavo bvavaenda kwambuya bvavauya bvavatora bvavaenda yahoriday imwe vavakuuya kuti pasara 2 days kuti vavhure zvikoro vafona ava zvikanzi vana vari kuuya ndakati ko pasara mazuva mangani kwekuti vana vaendewo chikoro zvikanzi pasara 2 days ndakati saka vanenge vandiona nguva ipi vakauya nhasi mangwana vakuti vaende kwambuya vavo saka kana musingade nevana venyu zviri nani mugare nevana venyu kuda kutsvaga zvamuri kuda ini mumunhu pakaitwa runyaradzi ndipo panotaurwa zvitumba zvemunhu kuti zvakamira zvakadai panyaya ye$600 yandanzwa parunyaradzi apa ingataurwa here aina kutaura ikabuda sei inini munin'ina wangu ndiyakatiudza zuva raakatofa akandiudza kudaro kuti mari yesisi handisati ndaipiwa nokuti mari akatorerwa mari achine mwana wani Panyaradzo pacho maamsipo. ndatiripo ngazvitaura here hazvina kumbotaura Anzi makataura here imimi. Ndakataura nemurume wangu ndo wandikataura naye chete handauzotaura paruzvii asi hama dzangu dzese dzitozviziva mutemo werunyaradzo zvinhu zvinofanira kutaurwa pajekerere so that kuti katika zuva ranhasi unoona makutinesi ipapa ndakatoenda kumhangana kwasabhuku vakatitsamba iya ndabva nayo kwasabhuku yatakatotongwa kwasabhuku vakatobvuma zvese zvava kuramba nhasi itsamba kwasabhuku mwedzi wendira tsamba yacho iyi nditori naye nyaya iyi ndazoiongorora nemaitire yacho topiwa here tsamba piwai tsamba chakavii inini ndazoongorora nyaya iyi handiti inini kwasabhuku ndasingade zvekutaura nokuti ndaifungidzira kuti pamwe chete nevanhu handitika inini ndazviona manje kuti vanhu ava havasi panyaya yekuti tibatane tichengete vana varipo pakuda kutsvaga zvekudya kwandiri ndopa ndakaraakomana nyaya yekwasabhuku yakaenda shuwa manyaya yekwasabhuku yakaenda ndakaenda tichinzwa nyaya ikataurwa mukatenderana panguva makatenderana pane zvavari kutaura hazvisiri izvo zvanhu zviri munyaya yekwasabhuku zvavataura hazvisiri ndakadanza pawati iwewe inini somunhu ndaiti ava vari kuda kuti tichengetese vana handiti ndobva ndati somunhu waifarisa kuda waona kuona kwavari ukati kudiko kwasabhuku inini ndange ndati ayo amaiguruka inini zvokutaura handitika inini ndichakutsvagirai zvinhu izvo ndizvanga ndataura inini asi zvikazoitika mumashure manje ndo zvandakaona kuti aiwa ava vanhu ava havasi panyaya yekuti tinge tichibatsirana kuchengeta vana vanhu ava wakambobvuma asi wambo usingade zvekutaura nyaya kana yaitika kwauri wakaona wakuti handi zvinhu tichienda kwasabhuku zvinenge zvaita sei zvinhu zvaita sei zvinhu zvinhu zvatitaura tiende kwasabhuku havana kumbira vauya vachitaura nyaya zvaita sei zvinhu zvinenge zvatadza kuwirirana nenge matadza kuwirirana maakenda kuwirirana
Masabu kuyananisiwa. Kuda kunza zvikayananisiwa nasabu. Zvikayananisiwa. Kwa sababu atinamwirira. Mira tinzi kapepa ka. Mira tinzi. Paper secretary. Tinzi kabuda ada ujamba cheni. Na mambo lotito. Ambaye ndakapata ni masivile njaba za sini namba 4. Iri kuti kuna mambo lotishi. Ini sabhuku mwezvendira Ediam Kamire nakatonga nyaya Betika Kove na Justice Gushu musi wa 18 October 2025. Takawana Gushu aine mhosva dzaifanira kubhadharwa kuna Betika Kove. 1. Aifanira kubhadhara mari yaakanga akakwereta muchakabvu aine mudzimai wake uyo anova munina waBeti. Mari inoita $600. 2. Aifanira kubhadhara mari yefoja yakasiya yarimwa nemufi uye kuti abhadhare kicheni yemufi iyo akaramba kuti mufi achemerwe mumarara. Gushu akawanikwa nedare aine mhosva yekutoresa vana mabirth certificates pasina amai vevana. Pane zvaakanzi abhadhare izvi, Gushu haana kana kudzoka kuzobhadhara. Ndini wenyu Sabhuku mwedzi wendira Ediam Kamire ndobva pazonzi Sabhuku mwedzi wendira signature, chairperson signature, namba dzefoni namba dzechitupa, secretary Koshia mwedzi wendira ndobva basaina. Ndotsaka ndakabata changamire nokurukota. Samba kaitwa atala secretary. Ndo zvakakugwa na Sabhuku ndandika mukawirira. Sokubvuma kwaita. Takamuwirirana. Mukanda kupa mukanda. Tatakata kwene njira. Pamoja uramba atika. Ndo izvo wakambobvuma izvo. Usati wazofungisisa. Usati wanyatso wambodaro kuti izvi ndakabvumira kuti. Makurukota munozvinzwa. Nyaya iripo ngetikubate muromo wa uyu mukomana uyu tikamutarisa akangwarisa. Vanzwa isati ndikubega mupini toda kutouyisa pachena mupini wacho. Uyu mukomana akangwarisa. Chokutanga zvirikuizwa izvo zvemari yokuti tozviziva tese isi tese tino madzimai mudzimba. Mudzimai ukamukwereta mari unofana kumudzorera nyamba akafa inoenda kuhama dzake. Wanzwa poshi teerera. Iwe unozviziva futi izvozvo. Iwe ukangarira ukati hauna chikwerete apa Sabhuku ari kuti ukakuwana unomhosva chiteerera. Muno mutiri mudare hatisi pakukakavadzana newe. Wanzwa piri ukarima nomudzimai somarimirwe ari kuita foja makore aneyo yauya foja yakanga isipo ano mashares yake sokushandawo kwaaita ukuzinzwa. Teerera. Tabva ipapo tenda panzungu. Vamwe vanoti murume anogona kuita nzungu dzake kadhireneka mudzimai kake kuisanganiserana nyemba zvodudzira kuti izvozvo ndozvana amai. Akafa mudzimai panoita dura romudzimai. Wanzwa tobva ipapo tenda ipopo pamwe pari kutaurwa apa pamabhezi apa. Tinoona amai ava hamuchisinawo dzimwe hama dzikafananawo nemimimi. Dzirimo dzakatonzi chimirai makadaro. Chokutanga iwewe kumusha kwakaroora unokuziva iwe. Ava havana kupererera. Nhau yokuita affidavit form yokuti utorese vana iwewe mabhezi. Hungu hurumende inozvitendera nozvikonzero. Asi ikaipirawo chimwe chinhu. Dai kuri kunzi mudzimai uyu usina kuita naye vana zvainzwika. Unozviziva here kuti mwana anobva mudumbu romudzimai ndianotakura mwana yeye. Saka zvinokodzera kuti muende pakati nepakati musazodhonzerana kubatari kudai.
chinetika ndimiramwe chinetika pakasanga vachataura zvinhu zvingizvi pakuchiwa kwenzungu ipopo pakufa kukaita mukadzi wako uri mumwe vatoti kuenda kumusha wava kuti uya muchere nzungu dzake dzenyu vachibatsirati mira zvoitika izvozvo 1 2 dai zvisina kubvumbuka izvozvo 2 iwe pawakaenda kwasabhuku muchidzonyesa zvaverengwa izvi pawakazogaya futi mumashure kuti zvakataurika paya pazii ukadi kuzodzoka kuna sabhuku kuti wakaita apiro ndakasvika ndakavati vapei tsamba vaende kumberi kana mari kunzi enda murandu handina kubhadhara kwasabhuku nokuti ndaona kuti nyaya handina nyaya waona iwo pachaona una nyaya nokuti mirai nyaya kuti isusu nyaya kana tichitaura toda kutaura nyaya sezvairi ava sheya vari kudawa muningi wavo vakashaya muna february chibage ichi chikamira munda chichiri kuda kusakurwa bhoja ichiri kuda kushandwa muna february ava votazive mugove havana kuzombodzoka kana kuuya kuti vabatsire kusakura vauya vabatsire basa vanoda mugove ubini handachakakohwa chibage chikajawa muna december muna february chachinowana mani ndo chavari kuda bhora vari kuda vane foja ndorora vari kuda iva regai tifambe maoko kumashure uko avo taurisai tingatonzwa muri chicheve akagara kufenzi nyaya iripo ndeyekuti pakataurwa nyaya yemba kunzi vakaramba vanochemera kuba kwake ndinofunga nyaya iyi takatoitaura nopamusandiriri yaanokupurira takatogara pasi tikasvika pakutowirirana vakati aiwa ngaachemerwe pai hambo yavake nokuchimbo pavaigara imba yanga isati yapera yanga riri zhiri imasiri yandi kusvika imba yekutaurwa hambo yavake musemuike tawirirana nani nopamusandiriri tenda panyaya yekutaurwa yomunda amene kuti kana munhu aparara anofanira kunge achienda kuona kumunda asi hama here ndizofana kunge dzichienda kusakura semurume ukuda kubvunzira eta timi kutaura mokamatara mapedza mokaba zvane muchine zvimwe zvekutaura inini pakandichida kutaura panyaya yeimba panyaya yakaitaurwa yekunzi kudaro akanzi tiri kuda dura apa pandakutonzwa yachinja nyaya chayo chisiri yodura asi ukuyanga yanyoreswa kuti uyu adura uyo akanga abvuma kuti nini ndichaita sei ndinokutekerai chibage chake saka apa nhasi apa handichanzwa kunzi dura paanotaurwa munhu pakachira kuti vamwe vakasungudza kutaura Ini agazira mai Samsung. Program iri kutaurika shuwa nguwa yakaramba. Kuva kuti chete iko katika kusara kwa matope nezimenya yazvimombe tiri dzakakadhawa. Zvichiyananza pari iyi yesu isati tiri pamberi. Inji munoita kuti zvinhu zvenyu zvifambe muchimuita nani murume wenyu muchiyanana kandi kana kombinesheni takatogara isikukwanisa kuwanikwa kusvikira vazoenda kudare netsamba iyo ndikazofunika kusvika nani avanditsanangurira kuti ndikataiwa matope munongoita muchimutirana mutori murume but combination manje chandikaona chimukwasha wangu akangwara ndokangwanisisa zvichiri baba vakasvika pakushaya mombe dzadzanzi dzibhadharo kwamatope chii hapana ipo pahato bhadhari chii saka manje akati nganditaure kuti kana paine zvaari kundowo kuti anodai ngandichiperekedza sisi zvaka mwana sisi vachivaii anovirima kwasha wavo haana basa ende anotinya zvisingatoiti mukasangana pa saka zvese zvikutaura zvikuti takagara pasi avandisekuru vachava takagara pasi tinokwamusandirire nezveimba ukwamusandirire havaichisimba mushamisirimao kuti isusu tigiri mwana wedu muimba iyi pamba tiitaitova vaenzi tikangobvunza mubvunzo kuti
madiko anechemerwa imba iyo yakatomira yakatokuraswa kudhara imba iyo but vava vakaramba vakati kwete isasingazivi kuti kusei kuneni tikatava vana mudhara vanhama vataurika tirigirima vataura imomo pfuma zvese zvikutora zvakarima hapana kana chikauya zvakatonyiwa zvese pasi musivo uyo pachinyaradzo zvaifanira kunge zvichikohwewa tikati ai munodhiranani nasisi wawoyo but hapana chatikaita se chatikangoona chaifamba kusvikira nhasi. Right, maita basa rega tinzwe kuna ni sekuru wemurume wemunyina wawo apa uye muzukuru wawo wemurume panyaya yemba imba yakanga isati yapera ende pakatoitwa consensus nevanhu vomusandirira vakawirirana kuti vanhu vaine mimba iyo ende isusu ndisu vanhu nemukoma wangu taitenda matare acho vanhu vakawirirana saka zvikundisha musato zvekuti kana vanhu vawirirana nenyaya dzichedzoramba dzichimuka here ndo pandisiri kunzwisisa. 2 panyaya yemabhethi uyo ndakatomundwa waitotaura kuti ndinoedza kufondera but kushaya kundodii nenyaya yemabhethi ende birth it's a legal right yemwana kuti awane birth right. Education it's a legal right yemwana kuti awane education. Saka anoenda sei kuchikoro mwana asina birth right. Tobva ipapo ndanzwa kutaura kwavanga vachiita kuratidza iye achitaura achiti asekuru vacho vakandisara pavana havasi kuuya kuno ndinoedza kubatana navo foni vanondikatira zvichitaurika zvakadaro singazoziva pavaviri kuti chainyadzaitika chii but uyu ndozvaaititaurira. Saka totarisa manje kuti oraiti ndiri uyu wakwazenda kana waenda kwasamubviti kwezvezve kodzero yemwana vanotoita kuti bhekiri wanike ndopakazoita mhanza yekuwana nababa wacho. Saka baba wacho dai zvanga zvizvo kuti vakatonyunyuta sekutaura kwapapaari kuti akandiudza. Saka ipapapo panoda kuti vanhu nekuti ngoita tichiwirirana then tichidzokera panyaya yekunzi ye600 ine mazira ndakaita ndeyekuti vakatenga zvaakataura ndokutaura kwapaaita vachisingazoziva kuti iye nemuramu wake vaitaura nazvi but vakatenga wodropu nemubhedha. Saka mari yacho iyi inozobva kukufuti yekuti ibhadharo iye atenge. Amen. Zvamayekupedzisira amai akasumudza ruoko mune ukama upi apa uyu ndiyakasira inini bhandasira muchakabvu ndoda kutaura hangu ine yongoti nyaya idzi dzabatanidzwa dziri 4 saka pakubatanidzwa kwe dziri kutaurwa dzibva dzisangana dzisatapindura ime nyaya zvese zviri kutaura zvokudzi munina uyo akanzi atengerwa wodropu mari mwana uyo anga ane mwana 1 pana yekukweta mari dzake idzi anga achine mwana 1 patazosvika pakusha ane vana vake 3 mari isatese isati abhadhara iri 600 airamba achiitaura nezvokuti mari yangu havasiri vandipa mari yangu havasiri vandipa mari yangu iyo takabva tangoisiyawo zvinhu tisingazoti achasvika pakufa chingori vachabhadhira naurapei. Saka ndo ime nayo yepfuma ye600 ndotaura nezvayo totaura nayo mabhedhi inini wacho handisi kutoziva kuti vakaramba unotoresa mabhedhi handisi kutoziva sisa vafesti benumba medu havasi kutozviziva kuti uyo akaramba unotoresa mwana mabhedhi uyo akazotaura achiti naini vakambodzwa here kuti bamini vakanotoresa vana mabhedhi shwai ndiripo ndofanira kuendava kuzoenda notoresa bamini mabhedhi avo bamini vamunini wababa vomba vabamini vanina wababa chai havasi kutozvizivawo kuti vakatoreswa chii mabhedhi ndokatotokuendawa kuti mwana azonotoreswa nasekuru mabhedhi iyo uripo iyo akati handiratodii handiratoudzwa asi kuti vakafona iri friday manheru kuti anzi mwana adonotoswa mabhedhi vandoti manje weekend haichaita izozvitairi mande asina handina mari kuita sei yokuendesa hanzi vabva vapindura kuti haiva kana tozozviona vadaro vapindura tozozviona ava vakangomira tichipo vati tichazozviona saka uya akazondoti vana vakazotoresa vakazotoresa mabhedhi nasekuru izvo sekuru handimaudza kuti iye ndo hanzvadzi yedu isusu uyu haana akatozvizivawo zvokuti kukatoreswa mwana mabhedhi but vakagona kubhadhara bamini vangu mari yokuti ndoda kuti ndisaisava mukati ana mai vacho vakugona kubhadhara mari kuna bamini vangu wokuti vangopinda vake pakutoresa mabhedhi asi ava tisu tisingazviziva. maita basa amai regai kuti nyaya iyi yadhonza yarembesa tatenda kuti at least tijekerwe tese zvisina
zvisinezvi kuti mwana sedai wada kuwa mukana saka kuti tinazoti vabvure shatu mukana asi tingatambopa mukana saka ndakutongopinda ndichienda kujudgment ndakangonanga zvichienderana nemataurirwa dzanga dzichiita kuti kune dura kune yakati ndozvandakutongoita iva because tingaswirire regai ndibva ndatongotanga nenyaya yemari iri kutaurwa mari iyoyo yanga ichinzi 600 yataurwa ndakachingokumbira kuti pamari iyoyo dare ramambunda kuzvitaura kuti riri pakuwedzerana kutapudza muchanditsvagira 300 ndiya muchazvitsvagira kwete 600 pamari iyo nokuti yaramba ichingotaurwa chinhu chiri kuramba ichingotaurwa zvinoita kuti aiwa ndakutaura ndakutaura ndati ini nda kuti muzongonditsvagira mari inda 300 yekuti tibhadhare pamari iri kutaurwa 600 azvinoita makatenga maodrop makazita sei chandiri kuzviitira ukama hwenyu pane ukama hwenyu kuti kana pakatoitwa vana ukama huna kupera saka atida kuti mimuchekane ukama munomu because pane vana zvida vana iyo pamwe vachatomboenda zvamati havasi havanyambobvera vatora vana vachatomboenda ikoko pamwe vagara vaita sei chatuti ukama huchiripo hatisati hwapera sandoda kwa ukama iwo ndiwo watirikutarisa toda kuti tikubatanidzei koya yenhengi yekuti hanzi haana kuchemerwa mumba make anga akavaka kicheni ndoda kuti mutsvage mbudzi imwe chete izvo zvamakaita zvachona izvo vari kutaura kuti taiti hama yedu ngainingirwe mupi ngaichemerwe mupi endakutaura mbudzi haisi yekuti tingati isusu ungaitaura dadanzvida mombe ndidachita akutaura iwe murume mambo kana achitaura kutaura wasizi zvacho zvatikuda kuti tikuita zvembudzi ndikuti mbudzi ndopedza kuti ndada mbudzi mbiri kana nhatu because pane pekuti kati akutaura tikuita zvetsika nemagariro echivanhu nekuti pamutemo unofana kudai handiti imbudzi yandataura ndoda mbudzi chiti vanofana kuzobhadhara pamazwiyo avari kutaura iwani tenda panhau yedura ndambonzwa kuti pakarimwa fodya chibage chii chachakarimwa apa akazoshaya anzi mana February kana chii chachakazorimwa zvisina zvoti akazosara zvakapedzisa kusakura nekuti zvanga akadyara hama yenyu zvamuri kuziva zvii zvazvakadyara akadyara nzuru nyemba chibage nefoja zuva raakatofa bhaundi akatotsva refoja akatorima saka zviri kutaurwa izvi kunyange dai anga akasiya akazvidyara pamutemo netsika namagariro zvatiri kutaura ndo yanzi dura pangozadzika panzi dura saka panzi dura hapana kuti tikuda bhagedhi rezviyo tikuda nyemba toda chii imi mega unetsika nemagariro mutoungana sedzinza kuti dada mukadzi akasiya ari matonzi kwacho zvii zvatisingagone kuunganidza izvi nezvi zvishoma munosuma muendesa zvinhu mutovachiedza kuti hama yakasiya ari maizvi nezvi nezvizvi chitedza kubatanidza ukama huripo hwevana wamakaita nekumhuri uku ndozvinoitwa chete saka panzi dura saka ndangobatanidza zvese zvabatanidzwa hazvina basa kuti mimi ndimakazozvisakurira makazoita sei ataita zero kuti anoparara munhu ye but zvinhu zvakangoitika kurunga kwamwari but kuti dura iroro maizongoungana semhuri nekuwirirana chita kuti hakana hanzi idura raidiwa pamwe ndozvita in form of cash pamwe mari shoma shoma mangoti aiwa ndoyatatisire mudzimai wandaigara naye wandaigarisana naye akasiya ari matonzi kwake asi ndiri kuti ini ndindakazozvidai ndakazvidai takuti takuendesa zvinhu izvi ndizvo zvinoitwa pamutemo pamurau ndozvazvinoitwa izvo asi uni nharo chide kuti aiwa ndikona kuti kuita zvinhu zvakaita saizvozvo but mangwana pane zvino dambudziko zvakumuka futi zvinhu zvakaita saizvizvo izvozvo zvinoita kuti unogona kutadza kugara zvakanaka pamwe ndozvokuputisa nharo zvimwe zvacho hautadzi unogona kutadza kuzviziva but tichikuudza maitira zvofanire zvichiitwa izvi zvatiri kutaura zvacho zvakatoreruka zvokuti hazvizokuti ndingamboswira kuti ndingatadza kuzvitsvaga ungona kutema nezvakanaka but nekuda kwemadaka munenge muinawo naambuya ndinoti haina ndikukwanisa kuti ndingabhadhara zvinhu izvozvo but ndingochigadzirira mhuri yako ndione kuchigadzirira zvinhu izvozvo utadza kuzviziva iwe utadanga naambuya but ukuziva utadza kuziva ndiri kugadzirira nhaka yevana vangu kuti vagare zvakanaka tobva ipapo ndakuudza kuti nyaya yedura ida kugadziriswa iyi munogara neveukama mogadzisa nyaya yedura iyi nyaya yemabhethi yataurwa ikodzero mwana makatogona because maitoramba muchiti mwana ngaatoreswe bhethi mwana ngaatoreswe kana mune maitadza kuwerera zvakazotadza kuti imimi muzoenda neveukama vamaitarisira vacho asi makazozviita because maiti mwana angagara asina bhethi ende itori mhosva mwana anogara asina bhethi certificate zvamakaita makaita zvakanaka but maifanira kutowa muchidi muchiwirirana zvinenge zvakanaka izvozvo manzwa mai kana mune pamaipesana panyaya yemabhethi mwana its a right yake yekuti anofanira kunge ane kodzero dzekuva nebhethi certificate vamwe vachiti madzimamboti apo tikutovabatsiridza takaona kuti zvikunetsa kuti aenda uko arambirwa kwamuzviita ita sei tikutobatsiridza vanhu kuti vatotora kuti agare ane gwaro rebhethi certificate
saka izvozvo pane pandaiona pamai pesa kana kuti mama akira nedzimwe nyaya dziya kumashure saka mama kuti aiwa inini hani gonopindiwaniko dzimweni dzenguva kuti ndinopinda pamabhesi ndichaona kuti vachazviita sei zvakazoita kuti hana kuzomira kuti hani ndichatsvaga chete kuti ndini tiende saka regerera nezvinhu zvacho hatigoni kuti tingoti apa mari pisana mamazoita sei asi zvimabhesi zvakazofamba nenzira negwara handifungoti zvakaita dambudziko zvichida maybe zita rakangopinda muvana kuti handiro kumusha kwababa ndizvo zita rekumurume handiro kangopinda mumabhesi certificate ikoko saka ndikuti ipapo zvimwe zvachona sekuti pachine ukama uripo regererana zvadaro ndofunga ndataura zvedura tataura mari yekuchemerwa kwemba tataura nyaya 600 takataura yemabhesi ndinodara dzese dzataurwa hapana yasara wondidzorera mari yedare yakakurisa amai ako chete ndozvandiri kuda kwauri kana wanzwa zvendataura ndogona kuzvidzokorora kana wazvibatsira kana pane pausina kunzwisisa wodzorera mari yedare yangu yangu zvemabhesi tati hauna chauri kubhadhara nezvako tangoti nyaya yekuti makazoitirana nyaya yedura ndati kana usingazive unobvunza veukama ndoita sei kana isusu unotifonera kana kufonera makurukota mambo zvamakataura nyaya yedura yaya ndingatsvage chinechi zvii zvingadiwe tongokubatsira zvingana dambudziko tokubatsira nyaya inofamba mune zvakanaka nyaya yedura nenyaya yembudzi yandataura iyaya ndinoda kuzongobhadhara nemari yatati pa600 taidambura yaenda pa300 chete wondipira kumudzimai wako kwahama dzekumudzimai wako waita izvozvo chete zvapera pasina rimwe dambudziko nyaya yepfuma apa haina kutaurwa handiti haisiri nyaya yepfuma haina kutaurwa nezvaya isisi tataura nenyaya iyi ndizvandataura chete amai mune rimwe shoko here ramina rekupedzisira pane zvandataura hamuna zvinoya rini zvinhu zvandataura izvi zvinoitwa rini izvi vanodaiwa mambo ndazvinzwa rega ndinotsvaga asi ndipei svondo ndipei 2 weeks ngavadzoke muno ndivatambidze zvinoti zviite zvipere ukama hwedu zvatopera ndachikumbira kana mudzimambo nekuti mutoro vanaivo vandinawo izvi totozviziva kuti mutoro tikuziziva ndinawo ino zvikoro zvada kuvhurwa vana ivavo vacho vanofanira kunge vachitibatsirana kuona pamwe chete ndo vanoda kuti vange vachienda kuchikoro kusvika pa8 years hapana mwana akarekeza mupe mwedzi wataura sekretary mupe mwedzi wataura muri moyo amai mwedzi kurefu maningi ndachikumbira kuti panopera mwedzi uyai pazvinhu zvatataura akuzviziva zvichida pamwe achapiwa nasekretary achanyorerwa ndiye achaziva achatsvaga kuti chanobhadhara zvipi kana chienda zvakakwana zvese tinoita zvofarira kana itaiwa tamboona 300 tamboona izvi zvakanaka ukama ndiwenyu asi mubatanai muregererana zvimwe zvamakatadzira zvanga zvisike regererana because pane vana zviri kunzikamai regereranai ndaikumbira kuti mimi inofunga mazunge mangotaura navo dambudziko randinaro handiri ana amai guru ava vari kurarama vakaita kunge mutengo kukugaririra kuti tida kuzomuona handiti tiri kuti inini ndakauya ndine dambudziko revana ndikangoya ndichitaura kuti mwana ari kuda chakati vanofanira kumhanya nekuti ndo amai vacho zvakafanana nepamabheti apa ndakafona ndichiziva ndo amai vacho asi vakandirambira aiwa kungotaura nyaya yekuti vanofanira kunge vachibasa iwewe kubva nhasi ukazwa kuti mwana arwara pane zvaitika zvisoti amai vanhu vati mwana kutonga arwara tatogadzirisa ipapo kana vari vanonzwa vanoti vatori wozona kuti vanokupindura zvacho here kuti vanorwara vambonzwa kuti mwana arwara pane dambudziko riripo vafonere ivava vafonera ivava muregererana pane ukama hwevana hwatataura mubatana zvatopera mufambidzana zvakanaka baba izigorinyere kupedzisira pamusoresa vanyasa zvamataurita zvinhu uyu mwana wahanzvadzi yangu tichandogara tichaenda panze togara pasi toona kuti zvakamira sei asi chokuda ndoda ngotaura kuti ane mwana akapedza form 6 anda kuenda kuyunivhesiti saka tingoti zvinenge zvakwanisika izvo ndopatichapataima tichaenda naye pasi togara naye pasi ndafarira kuti tine vafundisi vekuchechi vakaita semiso zvakanaka munobatsiridza kuti nyaya dzevagari zvifambe zvakanaka vabatsirei mhuri dzenyu vabatsirei